I know Kuturunyeba Meg, but Chelsurunzi, so why are you trying to destroy Kamwema brothers? Askana, you haven't gone what I went through. So I was going to Kunyeba, I'm going to go. Indoshana no Kanda Meg, and I do therapy. I know when someone is lying and when someone is not lying. That means that you're better at it. Why can't you read the simple situation? Tafuma wanted him, and I wanted him too. And don't check out Pakudamun, but I'm not saying good or no same. I'll say Mandu, Cherodesha Chirichokwadi, I'll run my brothers. Moyamuti, no mere Pamuda, Wango made a page with Papa Panta from Maggie, Ukadena, Worowa. It doesn't make you the victim. Chawadi chino songo bdachit. In dark end. Option that Toro Ashins. I'll give it a thought. Alright. Pato. When did you not tell me? Just so you know, your brother is far much better than you. Papa is older. Not for into Jimbo Pure, man, not to cop, but Pure is the strongest of Simpsons. Why? We were so blind. So tell the one Adam would get us away. Sometimes it's a good to corner relationship between us. I don't find a Christian so I couldn't kill. No, so I force it like a monk and a soulmate. What do you get on by? I think it's okay. Especially top more parati, I'll find it together. No, that's why I'm to more money respect. What I'm going to want to say. I'm not going to do it. Sorry, a pound. A tough amount. Chili Zaruga. And then I'm not using some son of Simbe. Ngonshema uyava unozodya mabrozi yona ndinda kushedza yona Mirenzare Yes boss Mati I don't believe I'm asking you for help. Oh, atokumbirira. I guess I am. Wow, anombonzo chikumbira. Alright. Go on. I need your help. But I thought you were too violent. Well, and no choice. Seems like you are the only friend that I have. Then until 1, 2, 3, 4. So when I choose over, you would be the last one for me to choose. They have a problem, man. You're more going to Shangari 115 years out of it. That's enough socializing for the rest of your life. What is it? Maggie's been dramatic. Of course. I think deep down she wants to fix Farai. They've been going through a rough patch. But she doesn't know what nzira dzacho dzaari kuzviita dzinokwanisa kuparadza vakawanda. Okay. So, well, I was thinking kuti pane zvaunokwanisa kuita. wow! We can kidnap her. We can beat her. Or, I'm charming. Oh, I can charm my way. Twenda kumbogo na ndenda kumbana entre one, don't know it. Then during pillow talk, I can always ask her to confess. Trust me, pillow talks always work. I'm tired of it. I'm not thinking about Zimbabwe on pillow talk. Well, that's no. I'm just trying to help, dude. I knew kuti hapana zvobuda. My ideas ako ese
A banana one will make a sense. You know what? Kana waji kama abros. Kana wadoti kala yese pepo hivi. Unotema man pisha. Ndo squeeze moko mako. Ndo kuti ugeze, ndo bageze za unita abros. You're a genius. I have an idea. An idea. Send some abros. Natural interrogation. Come on, let's go. Spread up. Remember, Santi Jamal. Sorry, go jija. Non batan dog. Megi, chungotaura chokwadi. Bamkuru wako aripa. Tisire chokwadi. Chokwadi ndechekuti bamkuru you have enjoyed every second. That's because you're saying mbo. Meg, Bamkuru. what's wrong with you? Nothing. Problem is what she. Bamkuru chokwadi chikuti. Maganakirwa. But I think you're just afraid to admit it. Kana iwe kutaura kuti isusu takaratesa handiti hazvikutyise kuti titaritese izvozvo handiti Kopechekaratese pachipapa nevanhu here bamkuru. Anta tingori tutetere. Bamkuru sadaro. Bamkuru kani. Bamkuru. ndinoda kuda kubata because kutanga ndakubata iro Linda. Yeah. I work. Msichana wangu anene kubali. Nazosiya kama kumbenye bamkuru zvakupisa pisa. Pia. Hey. You look very beautiful. Okay. Yeah, you said to work. I mean, no basa rangu lolo saka zinoshanda. Batika. Sure. No basa rangu ndoito kuti vanhu vataure nini and then ndinoita kuti vataure zvishuwa. Saka kana matondidedza kudaro chinenge kuti ndinonditrasta pabasa ndinongondipa nguva naye chete ndinozvikwanisa. But mune chokwadi nezvamuda kuita. Hey. Ko zvikasazoshanda. Ndikudzosera madzeni. Because it ain't a bad idea. No. Ndakupera simba nazvo. Okay. I'll be working. Batani. Take it easy. Maradi. Manda. Ndiko tibude mkite mtore kutanga. Koro pala moko ndiri asima kwara. No, this rangu be. Stay there guy. Oh, pana munhu ndakachimbointerrogate. Ndo basa rangu saka wandidedza ndiri pabasa. Anga chiramba kutaura zvangaida kuziva so that's my job. Kombra ni jira bese. Oh, right. Uchasajira here kumeso kwako ndotanga kudira mvura. Machi. Oh, it's like you're drowning. And 200 that I'm loser. Kudaro Maggie. Is this meant? Oh, good news. Now you know who you are. You better not Maggie, and you will know who you are too. So,
Was he good? What? Was he good? I don't know what Tafuma. Was he good? I was here. It's not an answer. It's either he was good or he was bad. Where was he? Good. Where was he? How long did he last? What? How long did he last? It's either he was good or he was bad. Where was he? Good. Good. How long did he last? How long did he last? 12, 20 seconds, 30 seconds. 2 minutes. 2 minutes. 2 How minutes. big is it? What? Say what one more time. I dare you. I double dare you. Say what one more goddamn time. Anomborana 9. Utagona yebo dwarana. Anomborana 9. Baba time don't try. Ngombure. Seda ngoba. You soba. Mabros, goodbye. Mamkuru ndokumbira regero. Ndenda kufikisa farai. The treatment yakandipa pamusoro pozvanditi pambi bamukuru. I just wanted to fix him. Ndokumbira regero. Your fats on ndokumbira regero. Ndokumbira regero babe. Ndokuda. Mamkuru ndokumbira regero. Maggie. Maggie. Mamkuru. Dauti tutembe dzako. Uende nababa. Mamkuru andina kwekuenda. Munhu wako unoratidza kuti kuenda wanako kwakawanda chaizvo. Ndiregererewo bamukuru. Andina kwekuenda. Fatso please say something. Ndakumboregerero baby. Sorry. Fasi ndambura kuona baba. I love you. Please forgive me. Ngoni. Do you need therapy? Why? No. I just think Linda is there and she can do it for free. Well, how many times do I have to tell people? Right. Simple as that. Ngobvunza kuti kana kudai. Bamukuru, ndakuenda. All right, my name. That therapy. My name. At least you are lucky. You can get it for free. Well, Prana Faso can pay in a lot of money. Yes, I'm not taking about pizza. Other therapy. Please help me. I am lost. Andina kwekuenda. Oh baby, better. Thank you.
And good. I'm good. Not really. Manage kumbura regret. I should have believed you. Don't worry, Fatso. Ndamunhu mukuru. You're not wrong. These days, hamacha chaiyo ndinogona kukutadzira zvinokurwadzisa pamwoyo tokunda mutoro. Asi zvinezvi ndingofara zvangu kuti chokwadi chabudira kukanaka kusikatiparadzanise isusu. Sure. I'm here for you, Farai. Chese chandinoita chinofanira kunge chichibenefita iwewe. Tambawo. This one I did. Ufunge. Ufunge. Kinotinga esprima mangani. Takamira dedita fumoto ashike pana. Ndwani mali yake ngandi. Kudia. Kono give no chena za ngandi. Kudia. Mburu bomlo. Nanto afone ngomba mtu afone. Izo. Bye. Hey. Yes. What? No kids, Andy. Football. Sure. Cause I'm always chill. Daddy, Mama, yipi. Mama. Mama udzoka ndi chavafonera nhasi chaitoodza kuti zvoni mama dzokai kuno kutanya kusuwai unobva wauya wachimhanya ndika nekuti watokusuwawo futi mama wasiko kuruka musoro ndizvo good girl. Kasida yipi. Daddy, chichi kwiti andinozwa kunilepera. Tidonyipa nditi? Oh, tidonyipi ndika? Tiri kutaura chokwadi. Kuti mangwana chaiyo Sidi tonomona. Mangwana unenge una Sidi chitamba. Mama boy ukuruka musoro ndizvo. Remember kuti you are a very special girl. Daddy loves you a lot. Ndizvo. Pamoyo pangu ndiwe way God wanted. Ndokuita zvese zvaunoda. Kangonzoti ndoda chakati chetinoda kuyonya sezvodi zvone. You are a very special girl.
and dad loves you a lot. Ndizo? Yeah. And unozwa tichi ndakuisira mvura inodziya panza. Unogezera mutisha ndio? Ndiwo watora bvudzi rangu kare. Ana rangu ira unarari diki kupurara kwaro wanitora bvudzi rangu ndakarara. Ndoziziva naye rangu anga akareba uza. Saka akakura chaiyo wabva watora rako ndorakura manje. Tena unogeza. Wakuremera unyadyisa sadza ndi? Ndikunogeza ndizo. Totienda town notenga ice cream. Nepizza. Da pizza. Ndinogeza chamwa. Kugeza pa. Mangako. Yuwe mzukuru wangu Tanya. Maiwe inga wazimandara naye mwanangu. Wazimandara sikana. Kukura here uku. Wazima mama. Ndiri pangu mwanangu. Tiri. Pendeza. Ewoni. Pendeza nitautele mumbao. Ewoni. Ndiwacho kwa pizza she. Kwapisa. Afara kamuzukuru yako naye. Ari kufara kana indi kufara. Vatotadzana nekugeza. Zvimwe anozogeza zvake. Aiwa, ndikufara zvekuti mwanangu. Makasimbere mama. Ndiri pangu mwanangu. Makadiwe imi. Ndiripo zvangu imi. Kuri sei kumbako? Kumba kwakanaka zvako. Vari sei baba, Maitanya, Lili. Vese vanofara. Aiwa zvinokuzwa natete. Tete handisati ndavaona. Alright. Right. Ndikuisiri tipa moto apa ne? Aiwa mwanangu regera hako. Ndine nyaya ndatoyawo zvangu nayo. Inyaya yaTanya. Zvakangokosha kuti vana vakure vari pamwe chete nevabereki vavo. Saka ndichingofunga kuti dai amboya ndosaka Maitanya akatokumbira tete kuti vamunze kunoko. Munoziya hazvina kunaka kuti mushandise vana mumafights enyu. You don't have to fight through, to use your children to fight through your your problems. It's not good parenting, mwanangu. Sakanai mama. Iye Maitanya atadza kuuya ega. Dai auya ega pane chaibuda iri naye mwanangu. Pane chaibuda. Hapana chaimbobuda munozviziva zvenyu. Saka atongoti inini ndiri. Mama. Alright. Ndazvinzwa zvamataura. Saka nguva yese iyi plani yega anoita ndeyekutuma imemi panapa. Aiwaka. Chinoitika ndechekuti sekutaura kwandaita kuti anga achingoona kuti hapana chinoita sei chinobuda. Ininiwo wacho ndakatoona kuti hapana chino. Inini wacho ndakatoona kuti hapana chinobuda, hapana chamunombotaurana chikafamba. Nekuti chinonetsa ukaonawo mazuva ano ndicho chekuti muchato watoparara kawe. Baba munotaura chokwadi mama kuti mwana anoda vabereki vake vese. And whatever we are going through doesn't have to affect her. Manje ipapa unofunga mama uchatosvika pagedhe apa angaitobvunza mai wake. Yarapo saka ndakatigoona kuti tinofambisa sei nyaya dzacho. Zvakanaka mwanangu, ndinofara naizvozvo zvakanyanyisa. Zvakare ndachitofunga kosida ari kupi? CD chakakura asi ndongokudza CD ari kuna baba wake. Izvozvo ndo zvimwe tichada kutoti futi titaure pamusoro pemwana iyeye. Nokuti nemangwana harina anoziya mwanangu. Chokwadi. Ndinotendawo zvangu futi nekungonzwisisa kwako. Harina anoziva remangwana. Tichataura pamusoro paCD zvakare tichida kuzoti tichienda kuti tinomuona zvakare. Alright. Vana chavakatadza saka lazima muri mbuya wavo. Mweya unotorwadza muone ndauya.
Baba wakasimba zvavo. Varipo zvavo chaizvo. Nokuzoma makakohwere kumbo. Zvishoma gore nokamvura haina handiti yakamboenda zvinhu nobva zvatsva zvokuti kudzoka kwayakaita takatoshamisika kuti taifunga kuti haichato asi zvinhu zvakazvatsva gore rinotori nzara chaiyo takakohwa hedu zvishoma kwete zvemakore ese zvichanaka zvazvo kana pane zvinenge zvanetsa pambandi papa kana masuwa vazukuru venyu unongosvika movaona vanenge varipo zvavo. Aiwa tinouya mwanangu. Aiwa zvanaka ndikubikire mama mungaende kusana. Aiwa kana regera hako ndakuda kuningirikira kutobuda izvezvizvi. Ko zvino mungabva mangoenda kunana chamadya. Aiwa zvonodya mbi. Mama mabva kumuchakwesa kushosho kuti mu mwanangu iwe unoti zvindiri kufara here kana kudya kwacho kusvika ndiwo panapa pamba handisi kutofara nazvo zvese zvikuitika izvi. Mama ndinondobika chaizvo ke. Aiwa handisi kutombofara nazvo ini zvikubikirwa newe mwanangu. Regera hako. Sure chocolate. Aiwa regera hako. Chero ndaona hangu muzukuru wangu. Aiwa. Matogona matishanyira. Takutoshaya kuti ko zvino mwana mbuya akachavaonera kupi. Aiwa ndizvozvo. Aiwa tinotenda mama. Mama, regeni bogezesa musikana sezvo maramba kujoda so ndokubanda kuperekedza. Aiwa zvakanaka handiwa kunda unogeza chisiwa ndisiro foni yangu pachache muzukuru wangu. Angatofunga kuti atiza kugeza kamwana. Tinoda kuti vageze. Baba Tanya. Ini mwana wangu andichagara ini. Ndakuenda. Ngura oramba kugeza wena. Kwa musina zvogeza naisisi. Ndakuenda muzukuru. Mama muzari unatanya usvibisa mama. Naye Baba Tanya zvine basa here izvozvo. Mwana kauyu. Ndo zvinoita vana isusu ana mbuya ndo zvatinotodawo kuti hatina basa nezvinokuisa svibiswa izvi. Rega ichienzi. Muchandisvitsa kuenda. Ngondisvitsa yapa muzokuru munomugezesa. Mugeze kana itanya naita. Tinoziva kuti zvoenda kuenda. Tisare mugeze ogeza mwana. Alright mama, maita basa chaizvo. Zvakanaka mwana wangu. Alright. Baba ita. Baba, be a good girl, naika. This is not so kind of DJ man. This is so kind of a fish. Ripigo. Kasi gazo já. Alright, bom. Alright. Vai. Yes. Mama, pode vamos. Pamweni. Como dzoka zvakaikwanaka? Kwakanaka. Ndakangana wakafoni yangu ndati Tanya ndisire pachaje. Pakati ndakanganwa kumupa chidori chake chandandaya nacho ichi. Alright. Kasi murugara padhuze kana? Atinenge tingori kumusha tiripo tingori kumusha. Aiwa. Zvakanaka zvakadaro. Pana pamba penyu munouya anytime. Aiwa zvakanaka. Chokwadi. Kurumidza Tanya shamwari. Tozonyanaka. Maita henyu. Maita bata henyu. Aiwa, it's okay. Maita basa simanda. Maita. Alright. Basa chidori chako ichi. Itamaita basa gogo. Zvakanaka muzukuru wangu. Ko ukagiwa suwa ipo zvene asikana. Angaida kuenda kunotengerwa ice cream manje baba wake varura vanonoka kuya baba uita pfuma vanonoka kuya zvinozotirwadza kubva vakadai kasikana vakasurwara kudai. Noita zvakanaka. Maita zvenyu mama? Zvakanaka mwana. Maita zvenyu. Ehoi ini ndakuenda. Alright mama. Ehoi. Mufamba zvakanaka chaizvo. Ehoi. Bye bye. Bye bye. Kondini.
Mama. Makadini mama? Tiripo mwanangu. Makadini. Tiripo zvedu makasimba. Vari sei kuvimba ina vimbiso kumba uko? Aiwa vari nani zvavo. Nemhuri dzese? Aiwa vari nani zvavo. Zvinokudzwa mwanangu. Nguva yareba mama. Aiwa nguva yareba. Kuri sei kumba? Natoka chando ichi. Aiwa zuva rako manje musipati kutosweta nemakumbo edai. Ko makazotanga riniko zvokugara pawheelchair mwanangu chiko? Makumbo kungorwadza pasi petsoka apa zvisingakanzwisisike. Saka kutongoedzwawo kuti tisatsike napo tichipamwe pachipora. Munoita zvakanaka mwanangu. Thank you mama. Miri inombodzimba. Inofanana nemiti. Inombodzimba. Inombozunzwa. Tomborwisana nayo. Inoita zvakanaka. Ndizvozvo mama. Rida kumbosvika pane mukomana uyu. Ini ndatoyawo zvangu nhasi. Alright. Ndatega ndibona muzukuru. Ndibona hangu mwana. Muzukuru. Tanya. Zvishua maita basa zvishua. Because kakasukirwa nenyaya dzakaoma nyaya dzachedzi. Handiti. Izvozvi ndaichimbotika zvatatosangana kudai. Mundipawo nhamba dzenyu. Ndaikumbira kuti muzombosvika kumba. Ndaisa kuti kofoni yacho ndaisa. Kuti ndizosvika kumba. Alright mama. Tipe zvenyu nhamba dzenyu. Ingodzinyorai zvenyapa. Alright. Ndikange inini wacho ndikange ndanyora ndichabhipa dzangu. Alright. Ndatobhipa. No problem. Nozongodziona. No problem mama. Nekuti ndikuda kuti mumbosvika kumba. No, ndaikumbirawo. Ndinosvika mama, don't worry. Muri mama wedu ke. Ichokwadi mwanangu. Mumbotibikirawo nyimo nemutakura. Pamwe tingafamba. Ndizvozvo. Unouya. Alright mama. Zvakanaka mwanangu. Mofamba zvakanaka. Zvakanaka mwanangu. Alright. Yes, time. Go. Which gate? Visit. Alright. The number. My name is Shetak. I think these people are trying to phone me. Why don't you tell me I'm digging in? When what? Vanessa na mai wake. Vanessa na mai wake. I think mama warugara paduze muno mumarondera muno. And my Tanya is put up to all this that she's doing. I mean, I haven't seen this woman in days, in weeks, months, and now I see her twice in one day. I mean, what is that? Because it's very suspicious. What's the case too? I'm going to pick a drizzle like I see in the Rambo and I'll pick tank. So what?
Something is fishy here. Unless you walk on the tower kuti zvone mama vaenda kumusha vakandochinja dress vakatwara chidhori and she came back here in less than an hour. Ngoni. Anoza tete anogara pamusoro apo. Yeah, but pekutanga pauya panapa she told me kuti havasati vaona tete and kechituka chacho Ngoni. Mama wafa havasi kufanira kukuexplainera every detail in her life. Ukozvinzwa? Havasi kufanira kuexplainera everything. Why you want to play detective? Vasikafanira kuita detective. Remember wakaramba mwana wamai manje. Saka vanofanira kukuudza iwe kuti Ngoni ndazonochinja dress. Ene ndachinja patete kana ndazotenga dress. My God has kept me alive all these years, and I'm telling you, something is really wrong. Something is happening here. Whether something is happening, and I don't like it. Kadungu wafunza then. Oh, I will. At first, I'm going to tanga na trouble. I don't know. I can't even know Jambom before. Kadungu siya maitanya wachinikiga. Sorry. Maitanya wangu gara vari pamuromo. Togoziva kuti kana yangu yechikafu maitanya ndo anobika. Murumwa baba. Murumwa maitanya. I promise you. You push up a wheelchair, but one and a motor and get you put up. So I don't see up. I'm going to wheelchair matagaba. You want to do it as One push up open them get. I don't know what the push up. I will push. Yeah. Ndosaka maitanya vakusiya. Too much games and jokes.